Mr. K. Okay, big up to Notenda Chisani. Yo man, anoti Metasi PLESSE Dive kuno piti chidoda kuvaratidza ndinonyora iti tiripo paquality reality. Ha, vari kundisivera live yatiri kurarama mazuvano sha ine nharo dai chinyakare chaidzoswa kwangu taichidzora live yatiri kurarama mazuvano sha ine nharo dai chinyakare chaidzoswa kwangu taichidzora kare kwaimbopfekwa nhembe iko zvina wako muna wedrip ko kukarama kurova izvi ndezvipi afanira kupa mari dzemazepi tarisai hama dzapera vanga vava kuenda kunoromba mwari dai machidzika chinyakare futi machidzosa live yatiri kurarama mazuvano sha ine nharo dai chinyakare chaidzoswa kwangu taichidzora live yatiri kurarama mazuvano sha ine nharo dai chinyakare chaidzoswa kwangu taichidzora munhu anovengerwa dhora nzifomfo haufe wainyora vasikana vari kutizira vamwe chikora chigumira munzira vakomana ngatidzidzei vasikana ngatidzidzei chikoro ichi ndati chakanaka chinotigadzirira ramangwana live yatiri kurarama mazuvano sha ine nharo dai chinyakare chaidzoswa kwangu taichidzora live yatiri kurarama mazuvano sha ine nharo dai chinyakare chaidzoswa kwangu taichidzora kare kwaimbopfekwa nhembe iko zvina wako muna wedrip ko kukarama kurova izvi ndezvipi afanira kupa mari dzemazepi tarisai hama dzapera vanga vava kuenda kunoromba mwari dai machidzika chinyakare futi machidzosa live yatiri kurarama mazuvano sha ine nharo dai chinyakare chaidzoswa kwangu taichidzora